Mwemwiri kuti Fradwell uya pambedare rachakamire dotito undijekesere kuti uri kuti nezveurodzi hwedu. Fradi uya pambedare rachakamire dotito undijekesere kuti uri kuti nezveurodzi hwedu. Nauya changamire dare nemakurukota why tikiretizi ndinongwada chete kuti murume wangu andijekesere kuti kudine zvanga nokuti ndana makore akawanda ndichigara ndega kusvika pane nhasi usanda akona kuti andijekesere kuti kudine. pane padatu kujekesa uri kugara mega muri kumusha kwenyu here muri kumba pake here asi anenge asipo kumba kwake muri kumba pake muchigara mega iye anenge asipa mumwe musha ari mumwe musha zvakanaka adetidzwe Fradi. Chakaitika 2015 ndakagara nyika yemukomo nofunga takawirira nemadzimai nofunga takagara makore anokwana kuita matana titese madzimai avana amaiguru zvese basa mumunda tichiita tese zvinhu zvakajeka. Saka 2021 zvakazondikahadzisa ndonzwa mudzimai akutaura kuti ano nini zvemubedroom yewedunya ndichada nofunga takakwesherana nemudzimai tiri kukwesherana pasina 2 weeks ndakazonzwa tezvaro akundifonera tsana ano hanzvadzi yavo ari basa anozamusa tsana chii chiri kuitika kuti munetsane nazvo. Ndikati no tsana nyaya yekuti ndiri kutsanangurirei haidi nini yakudani atete tuma atete waitite sei titaure zvoinina tsana aya hapana chinorema kwandiri ini nditaurirei nonga tsana ndakavataurira nyaya iye ndikati hanzvadzi yenyu akutaura kuti havachamudasi mbedro ameno kuti muri kuzviti kudii. Ndofunga tsana wakataura wakati tsana nyaya iyo takatoigara pasi kare inini nababa nankombe musiye nokuti iwewo ukudanana nani naamaiguru aka anodanana narume akawanda unopa chiwere hanzvadzi yangu musiye agarepo pagarire vana vake. Ndofunga ndonyaya yanoso ende kubva kupo ndobva ndamusiya. Saka ndanistomirira atete vava vachatuma kuti tizotaura nyaya. Alright. Pane panoda kuti ndirove nyaya yenyu yakangotangira chipapa chitano okusapindirana mudzimba hamuna kana kutaudzana kwamakaita kumashure kwese kuti taimboshupana but nyaya dzega dzizozipera iyoyi ndo nyaya yandikuziva. nhasi amai ndiyo nyaya yamamhangara kuti ondimudire pachena kuti uri kudii nemusha wani musha wako ndikugara ndega ndega uyo apindura achiti aiwa kugara kwamukuita mega nekuyekuye ndimi makatora shoko rekuti chindisiya ndichada chipindura chinzi Pita. Matorera namukaita nama ndekutizisana here kana kuti mukatanga maroora. Tikatizisana hata tatogara munga takatorana 2021 mandipinda kuti takatizisana. Takatizisana. Maida bonde kakunowa. Mukanga mapiwa authorization atezva kuti rarai. Aiwa ndina. Toganira kuya kwavakaita pachindonge tatizisana mutodana. Kwapa mama kuda authorization sei kuna baba maitedzera sei kunza aiwa siya vakadaro kusarare nawo. Nokuti pokutanga mna kana kubva mavabvunza pamukarara nawo. Inina sindakabvunza atezva ndowakafika mumashumu kwandiri. Iwo ukuda mukadzi wako kai? Ndotenda. Ndizve? Uri kuda mukadzi? Kana nanhasi so. Aiwa. Nhasi iwe. Ukuda mukadzi? Right. Kuda kubatsira. Utozviona kuti atezara vari kuti pavari kuti unomwe muserwa wakazobodzoka kuna ana yainazima koishokorera mukati mundiburitsa muno kuti ibvai dzimwe nguva kundiminya ishoko riye ramaindiminya naro riye
kuti bvaina nhasi hamusani mangu ndida here ini ndakukudaika inini kuti tiite zvedu zviye ukambodzokairo chakamire chakanenesa nomundishamisa ndechekuti atezva ndo wakazopedzisira kundibudira pachena kuti no ndo iri kurambira nyaya yekurambira ava Bondine saka hauna kudzoka handina asi apa wagara wati nanhasi mukadzi uyu ndikumira sei ndikumuda ndizvo uri kumuda kuti apota akagara uchimuona ndaiti inini vachatuma tete handirika wavo kuti isusu namadzimai ati yanani nekuti mashoko yakabva mumusha mavo ndaida kuzobvunza atete wavo vacho kuti ko nyaya iyi vakaironga sei kuti vazorambidza mudzimai wangu ine kuti arare nemube mira wakadaro ndambodzerawo naamai nai mambo murume wenyu akagara naye akambo asi asiri munhaka yake kunhaka uko zvakapera saka panguva yakanga ari kunhaka anga achiparika pese nhaka yazopera chichakazoitika kuti muzomubvunza bvunzo usviti uchidaiachada Bonde chii chakaitika andinge ndavaudzayiwa kuonesana kwatakaita taingoonesa tirumba kwedu zvenaka vazotopfuura kati zvokuti nanhasi panyaya nhaka pasina kana taurai titi kunesana kwakabva papi kunesana kwakabva pakuti 2021 wentainetsana 2022 gore ratapedzera kuri matesa ndofunga takarima ndikatenga tani yechibage ndipata iyo wakaenda darweni ndikatenga kese yeshuga nekese yefulawa nebhokisi rakakira mafuta uchimidze rangu inini naamainini pakese yeshuga tikagwana reta 55 inzwaikamai matini minhaka isisipo isisipo kwama kuti amaini ndio mumwe mukadzi mwoshure kwangu tasina kupabata handiti ndobva vati pazvinipo tora shuga 1 nefulawa 1 upe mwana pata mwana uda akaroda kuseri kumangaro ndibva ndatora bhanamupa papera 3 days pasara shuga 4 nefulawa 4 ndibvadzoka kwandiri ndaifunga kuti unofunga manje aufunge ndatikonadii asi dai unonzeru dai watora zvimwe zvinhu wapafuta amaini navo chikonzero ndivana vana kushandwa munda vana mwana kukomana kushandwa munda ndapandakadaiwaka imi mwana wamatora mavapi vana togara vakangoedzana ko ndikapedza ndichava pave vana vangu pandorozovapei ndepakatobva kuno achakuya kumba kwako chikonzero hauteereri ndepabudiro akaita kumba achibva kwangu kubva 2021 vakuti adaramba mumba taitogara tese svika 2022 mana June pakazobvumba mangu saka zvokuti vari pandatakubata vada kutamba cheni zvina vamaya matimimi pakutanga mambosora muchitimimi shoko rinoramba murume here mbamanga handinizivi handinombonizivi anga pandavataurira pamokutala chine zvako kuti ndipatakabva vasawe mbamangu ndovakatoti mbamangu vachienda pamba nomukadzi nekuti pamba ndogara nepavakandisiya nepanomwe mukadzi pana 100 meters apart zvakaita amai chokwadi chakakonaka kubudisa panguva imwe chete kuti azive nyaya pinda amai vakanasina kukanganisa vati takanetsana pano zvitengwa zvanga zvatengwa achitiendesai uku kubva ipapo pavakanditi hauna nzeru handichadzoka kupi kuno ndizvo mataura imi muri kuti hamuna kumuudza uyu kuti ibva zvako zvobonde newachada iwe kauri kuti vakandiudza kuti handina darima iwo kana mwanakomana anoita sei akushanda mumunda ava amaini nando anokomana anoita sei akushanda kumunda saka iwewe une right yekuti ava kana vanonoka kubika handitika bikira wava chikafu akomana kunze kudzoka kuchi kubasa handiti ndo nyaya ndiri kuziva iya vanotandisa kuya unoziva munhu ari kushotewa anomanyoka ndiye anowanzobata dho zvino angavhuriwe nomunhu asina manyoka dho zvingaitike iwewe ndiwo uri kushaya bonde kuna amai yako raukuda zvobate zvarawo ririko ndiwo kumirira kuti ngavazotuma atete iwo chakakutadzisa kuti uende kwatete kwasho nomukadzi wako uyu kuti unzwisise nyaya iyi kuti atezana vachiwanira papi chiwe pamusoro ichangana nyaya huru inoitika pana madzimai avo ndingati nini kumashure tagara tichishupana handitika tichigadzirisana but nyaya huru handitika vaibva pamba pangu vachienda kunoisa kumba kumusha kwavo nokunga handina matare yandaipedza wiki ndisina kugara dare namadzimai avo vabereki vavo vachiuya kuzoripota kunani
kuna kuma machindigadza dai asi naururu avainzi vachinje unhu hwavo handiti vaiti nhasi takanetsana vakaenda kune uno kuti ataure nenyaya yacho takataura nyaya vakakoniwa tikanetsana futi havachadzoka kune uye vakaenda futi kutsvaga mumwe mutsva kuti tigadzisane chetititese tiyanani for sure taiyanani handiti saka chiri kuitika ndechekuti ana tezvara vaigara vachindituka muruvanzi saka kuzoburitsa nyaya kwavakaita yekuti inini ndiri kuda nemukadzi uyu anopa hama yedu chore ndikutoziva kuti kumusha kwavo vaindigara dare saka ndozvaipa kuti madzimai inini namadzimai tisaitese tisayanani saka ndosaka ndakamirai pamusoro ichangamiraapedzi ndosaka inini ndakazobata chokwadi chakabva kuna tezvara ndakazoona kuti ndopari kubva vhiromviro yekuti inini namadzimai tisawirirani vane saputi kumusha kwavo. Alright. Toda kudzokera paclaim yedu ava tiuya kuti budire pachena zina amai murume wenyu uyu mamamunozataura iro hanzi ndiri kukuita che hanzi ndiri kukuda mudzimai ndizvowataura ndizvowataura kumuda chako cheko kwomwoyo watikana nhasi rega nditaura kuti chidai inini baba imimi chamukavaorera amai ava tichimuziva kuti ndodauya muri kutaura yobonde padaro chiri kushota kuno madzimai enyu chakakurira mukuchiziva here kumwe kwese ukonochumugwagwa mungatibata ava havisina murume nuna zvawanika sekurume sababa vari mumusha menyu kava ipopo makapagadzisa nhau yenyu inofamba regai taura maoko anotanga awanda sigone kunzwa baba muri chipa ukama yazvadzi yangu ndaita kukumbira dare ndirimboonawo mubvunza ndinani asi chekutanga ndechekuti hatina ndare rataigara muno mombe dzataurwa kuti akazotenga mombe uyu airima nemombe dzangu aita mombe nhasi akufusura uyu achitaura mashoko ekuti iwewe hauna mwana mukomana mushanda kumunda saka nokudaro unofanira kuti avawane zvakawanda kuda kupi changamire kwekuti unoita 4 years usingataure nemunhu unoita 4 years usingatenge sipo unoita 4 years usingabhadharire vana vako chikoro unoita 4 years uchinyima mukadzi wako munda wacho wekurima oraiti musiye chimuti rima apa urima wega zvinorwadza changamira handizokupane rudo here kana tichirarama tichidaro hatina ndare ratakagara raari kutaura rudo anonyepa takaenda kakawanda kune vakoma wake chokwadi baba vachiti vapenyu vaiyei vakazopedzisira vati vana vangu ndoda kuti uyu achengete musha wake tikazvinzwisisa asi takaenda tikaenda kusvika taneta mukoma wake akashaika manje pasura pandakapedzera kumeendera akataura kuti ndakageza maoko nezvake ndaneta nezuvo ndaitaura nasotombo wake akanditaura kuti nezveuya handichadi ndaneta vachiedza kuuya kuzomugadzirisa achitiza kumba kwake murume ndaona pane mwanga akasimudza ruoko pana chida kutaura akasimudza ruoko apa ndime mama angu simudza ndiri changamira ndaingoda chachiuke ndochamabvamaza kupedzisa pekuti vanhu ava paurikotsvaga unetsa kwakuita but vanhu vangoenda kuti tivanzisangotoazokani akatoona kuti vanodanisi vari kudanana ngaita basi ndokutaura kwavo asi ngaibodzoka pamazwi akachitaura nei ndatezvaraka vanga vachitaura vanzwa vanga vachitaura ndazvinzwa kuti munhu here ane rudo anoita 4 years asina pambotengwa kana bhara resipo kana 2 kg yeshuga kune munhu waanoda vakuti nhasi une mudzimai wako ndiri kumuda anoda 4 years kana pekurimawo ndopa pamakatibva matotorera nadzimai pekutori vava atitori naizvo munhu waanoti ndinomuda 4 years vanzwa vakaita ratezo rakwavo
Urikuti kudii nemazuva akaitana. Hanzi urikuti wewe taitombogara dare. Ndichimbogariswa dare. Hanzi hatinda kana pataimbogara dare. Tichimugarisa dare. Urikuti kudii. Changamiko zvakazoya kupinini kuti ndizofonerwa nate zvakatoti musiye unomupa chihwere nokuti kudanana nemukadzi nhengi anokupa chihwere. Changamire pamusoro inini munda handina ndinotoitawo yokurenga handiri kai. Pandakagara ndo pandine yard kaiti hacho kadiki ndaterungapo kwanikana kuti 200 toya pasipo yavari kutaura ini ndinotenga sipo kana vanga vasingazvizive madzimai andaitenga sipo ko mari yechikoro yevana Bomera tokutendera tisu kuno kuti uite inonzi cross examination inini ndinozva kuchikoro handitika ava pane vana vakanditi vakanyoresa kubhimu handitika novimba ndo pavangataura kuti ndo chikwerete chandinacho kuchikoro asi pavamwe vana handina chikwerete. Makaiti mune yakakura sei na amai ako? Tine vana 5. Mukura sei? Azara pasi atoti muzukuru. Saka zhinji kana vanhu matori pane vazukuru tisingatarisire vanhu pane munetsana. Tinenge takuti isusu maana panga mazana matokura makudzidzisawo vamwe vanhu kugara. Tisingatarisire kuti musha cheiparare yevanhu vanenge vane vazukuru. Zvinotoita kuti madzidzana naamai avo maakuziyana zvinoda munhu kuti mumwe wangu anda zvakare ndakamitira izvi anoguma. Saka tisingatarisire kuti tosaizvo nyika tikodzoka kune kiremu anaika wainji anziwa kuti kudiri pachena ndingogara ndega uri kudii nemusha wako uchikundida here kana usati ndobva ngobuda pachena pamberi pamamwe kuti mukadzi handichamuda tisapedze nguva kubva wajekesera amai vanhasi vabva vaziziva ana baba vavo varimo hanzadzao dzirimo kuti zveshuwa urodza hapasisina tisarande ngoti munhu ndikumuda iye azigara yeye ibva wangobuda pachena ipapo adzimai vabva vaziziva nhasa ini ndaiti dai madzimai vachinja unhu hwavaini uruti kudii madzimai ngavadi ngavadziruma amai munhu wazokutaura muno munhu hanzi ndikuti imini madzimai ngavadzikukumba munoti kudii urachirika ndikodzoka kune murume chinoratidza zveshuva pamberi pamambo kuti mudzimai wangu ndichiri kumuda da kuti vadzikukumba chii chinogona kuratidza pamberi pamambo kuti zveshuva vadzimai ngavadzikukumba ndichiri kuvada chii chinogona kuratidza pamberi pamambo zveshuwa ndakaita mudzimai ndakaita vana vashanu ndichiri kumuda da kuti vadzikukumba vanhu vanokanganisirana chinoratidza pamberi pamambo kuti zveshuwa mudzimai ndichiri kumuda ndobva ndinganidarise kubvaraziva kuti zveshuwa murume uyo achikuda mudzimai wake chii pamberi pamambo ndaifungidzira kuti ndisingazokwanisiochenizvadziso asi mudzimai ndichikuda nai mazabgo ndimi muri tibatsirei murume uyu pamwana akazonzwisa zvandataura ndati chii chinogona kuratidza pamberi pamambo zveshuwa asi mudzimai wangu ndichiri kumuda ngaadzoke kumba kana kuti ava ndaakuuya kumba sabhuku mumwe akatokubatsira sabhuku taunozviitika sabhuku mbatya wangu wanzwa zvataurwa hanzi mbudzi handina zvazvaita kuti hasida mukadzi uyu yakawanda mukadzi waunoda woti mbudzi handina wauda kuti adzire kumba woti mbudzi handina huka handina haasida mukadzi ngoti akada mukadzi akadai kana mombe chaidobata ngaazvine kumba bani kana akadza mbudzi zvareva kuti kumba akazitaka kuti mombe haikwanisi amai vakasikuda roko zvataura kuti baba vaka vari kunzvenga mukadzi havasi kuda
pachena nokuti munhu akashakana padiki taona makurukota asanga chitongana kuna umwe wanga chitochema kuti ndinotsvaka ndinoita sei saka toti baba hapana kana action yavaita tatei ndokutaura kwama ndomuonero vaita zvesiwa davaramonaachambonokanazaka changamiri ndichade kupupurika nosara zvinozaratidza kuti baba vazoshuwa rudo mumwoyo mavo naamai ava hapasisina vachada zvaamai ava saka vangobuda pachena baba kuti aiwa zveshuwa rikati mujekeseri ndisapedze nguva mudzimai uyu nezvake mani makona mangana amai musiriva vasingapinde mubamba baba 4 years hadzi kutamba nazvo saka tupa 4 years zvezvedzi kutamba nazvo ingobudai pachena baba kuona kuti zveshuwa nekuda kwenguva yarebesa mudzimai uyu hatichada haisi mhosva vanhu vanosunungura momusunungura mudzimai tobva taziva kuti zveshuwa vanhu ava vasiri vese ini nekudaiso kwandirikuita inayo kuti izvezvi ndikatoinoshure kuti vana vangu vakushupika ndinge nditofanira kutoratidza kuti ndiri pakapamberi pavana vangu but nditoshungurudzika izvozvo saka inini pari zvino handina chanacho asi ndichatsvaga ndoona kuti utaona muno zvakakosha zvazvo muno baba ndimbobudai panze kuenda nemuringina panze zvakakosha izvozvo kana pane bohukama wada kubuda navhuruwa mugonorangana mugonopangana muzodzoka zvakare zvinotenderwa izvozvo tiri mudarika chidai changamiri changamirira wakata upechi madzimadzokupa kuti mbunzo kuna changamira usikwatiri changamira ata upe $10 kuti madzimadzokekuma ndaiona ukuitedza asi kwandiri nini haina kundiitira zvakanaka kuti ndatoziva zveshuwa kuti mudzimai uri kuwedzera $40 ite $50 yakaita 50 ndibva ndatoziva zveshuwa kuti mudzimai uchiri kumuna changamire ndine project yakaita kumba saka ndiyo yakandipedzera mari vateni ndaiona because inyaya zvokuda nemuningina ari papo ndaiwa pane zvaaona but kuti inini ndinatoziva zveshuwa kuti mukadzi uyu uri kumuda kuda kuti ubudise uke $50 ndobva zvandizadza zveshuwa kuti mukadzi uyu kana pasina ndinoda kuti zvangu patiri kudzoka padare redu remusi wa11 kuti unogona kupa mukana kuti mari weitsvagike weibvisira muri muno tobva takupa mukadzi wacho musi weyo kuti aiwa chitakurana ika uchienda unoti wakusisa kuti une mudzimai zvingatiwana kuti idzoke zvakare mudare musi wa11 kana mari iyo yawanika yodzoka zvakare musi wa11 mari imombo inowedzera imwe $40 ikwane kuda $50 because pane zvatitoona kana tichitasa semadzimambo kuti pane zvandazviitira kuti mari ngaiwedzere unoti kudii ini ndati ndombokupa mamwe 3 weeks dzekunotsvaga imwe mari iye dzekusvika pa$50 wozoya nayo ndozochichema naamai achitaura nawo kuti amai ndazoona kuti murume uyu achiri kukudai nekuti paane vazukuru enda munogarisana zvakanaka tambirai mari amai yasvika pa$50 changamire matsvagiro machangamire titoita zvokuita inzwa mukoma wanzwa zvozvo rine zvanoreva nditi rine zvanoreva nei kana watara mushoko akanaka zvozvo rinobuda ko kana warasika alright abaina changamika inatopedza kune munhu wauri kuda chaizvo ngaaratidze ne$50 zvinoda kuti mudzimai uyu ndikumunda toregererana tochitsura mukadzi kuti kana ane unhu hwanga wachahwama muchataura uyaya kuti anzi ngaagadzisa unhu hwake tosizvigadzirisa isusu
hazoita kuti unhu hwakaipa wanga uchataura. Musati manzi madzokedzana unhu hwacho tobva tahutsurira futi. Asi da kutanga ndaona $50 zvinondiratidza kuti murume uyu achimbuda mukadzi. Kwenda ndatogara ndaona kuti tsinga yerudo chaite mumwoyo mama usisina ndisati ndoda $50. Ndaona kuti tsinga yerudo naamai zvanga zvabuda. Saka ndikuti kuti ndinatozva zveshuwa uda kudzokedzana zveshuwa kuti mutsinga wekumuda ngaibori mari yakawanda $50. Haisi mari yakawanda ndo inochandiratidza zveshuwa kuti mutsinga wekumuda. Asi kana wataya ndobva ndaziva kuti zveshuwa imba wanga wagara kuti musha wanga upara. Saka yodzoka musi wa 11 ndizvo. Saka nyorai kuti nyaya iyi tinozoikombera musi wa 11 vatsvaga zvakare mari inosvika $50 vawedzera pamari yavainayo ndokuti ndizive ndokuti ndigutsikane zvechirwa ndakuti vanhu anga vanogarisana tisaite zvokumanikidzira urodzi hwevanhu. Amai mazvinzwa ndozvichandiratidza kuti musi wa 11 pamuchadzoka futi akaya akabata mari iyo tobva taziva kuti zvoshiwa ari kuti mudzimai ari kumuda. Akaya asina mari iyoyo tobva taziva kuti mudzimai haachada. Zvikunzwika atezvati kuona kunge munhu ari kudaiso ari kuhwanda nemunhu but zvisinei ndimi maona. Ndaandichikumbirawo kuti ndakabhadhara mari kudare ndikafamba kuenda kwadotito ndafamba kuya mukuru kana zvichiita zvizodzoserwawo. Ndoitawo imwe nyaya yekuti ndinorangarira chaizvo nokuziva kuti ungati munhu yakatyoka gumba hapana zvaanondiita but mutemo unokura kupfuura munhu wese. Saka mukwasha ngaamire kupota achizvidza vanhu. Mazuva ari mumwoyo mwana maatezvara vati havangagoni kubuda vasina kuataura. Regai tisekendari ndataura $50 andizvi anzi pane mari yakakunikwa yendare kuti zviratidze zvechoti mukwasha hatina kuramba kuti anatezvara vake. Ndabva asangana nemari yedu yakashandiswa pakukwira dare. Imari yanzi imari yavakuisa dare $50. Ibva imaisanganisa ipapo panopera masvondo matatu tichizoka pano mari iyo yobva yauya. Ndobva zvatiratidza kuti kana naatezvara kaona mari iyo yese yendare nemari yobva wazotaiwa mwana wedu achiri kudiwa mumosha umu. Ne20 yekuenda kwadotito nekudzoka neimwe 50 yekuya munhu rikatimboisa iyoyi yendare neyandataura yechangamire iyoyo tomboisa iyoyo toenda kutiratidza chete yekuti tizive kuti zvoshuwa achikuda mudzimai wake. Takaona iyoyo yauya tobva taziva kuti aiwa urodzi huchiripo. Kwacho mazuva zvataura changamire ndakumbirisa kuti kana mamuri kuda muchikuda mudzimai potatarisira kuti pane vazvuku vanhu vanokanganisirana vanhu vanotadzirana asi vanhu vanoregerana. Saka mbende munonatofungisiwa asi hatikumanikidzai kuti kana pfungwa dzisiri kuda mudzimai dzinogara mazvikutsa pachena pamuchaya musi wa 11 mambo ndageza ini ndiri kuziva saizi yebhutsi yandakapfeka yacho zvikundiremera handichada hazvirambidzwi. Asi kana maita kuti dzimwe pfungwa dzokuti aiwa mudzimai ndichiri kumuda tigadzirisei tiyananisei inozviita. Saka mari yataurwa iyoyo inokwanisa kuti $100 ngaiuye panopera masvondo matatu tobva tatambidza atezvara naamai mari yavo. Ndinodaira kuti tapedza iye vadzorere mari yavo. Saka indo imunosaina apa kuti musi panopera masvondo matatu ndopamuri kudzoka kudare imunosaina apa. Letinganumwa Charles Karivinge yaitipedzese nyaya yakasara